chinchi kunetsa. Mari haisati yakubuda. Pamakati tifambe kuenda tinogadzirisa kunomboendwa nakawani. Nangari bhizi nebasa rakachingotaura mazuva ese kuti ningari kundifonera kuti makandiripotera kuna Mambo. Ndafonera nanzadzi yangu ningari kuti mandiripotera kuna Mambo kuita zvemunge mhosva iyeye asi asi taingotiraya harisi kubva tabva kuno taita bonde ka8 so far. Hakana zviri kubuda. Hapana zviri kubuda. Unoziva kuti sei? Ai, ari right zvakutaka uya ari right. Ukaenda kukama mombe mukaka. Wakusengaziso? Wanzwa here? Wakusengaziso washindorikaziso? Ukaenda kukama mombe mukaka. Na washindorikaziso? Ukashinda nyatso inobudira. Ndikubvunza iwewe. Ndikubvunza iwewe. Mombe dzako ukama mukaka waenda nebhireki rako kukabuda kunenge kukama mombe. Ukakama mombe inoburisei kuchikama nyatso dzezvitwa mukaka. Inoburisa mukaka. Mukaka. Iwewe mukaka wako uri kubuda here? Uri kubuda. Uri kubuda. Adzi mukaka uri kubuda. Hausi. Mambo munhu anoshedzera kutoti ndakutunda pasina zviri kubuda here. Zviriko zvinoitika. Asi iwe kugutsikana uri kutunda here. Iwanzi kutunda here. Asi. Akafa musana here. Angatodairi ega kuti chichikuite. Nawe munhu wamwari ukafa here musana. Mambo munhu akafa musana anoita bonde ka8 kandiri kutaura here kacho. Zviri teerera kunzwi ndakamusangana nazvo zviriko. Pane zvinhu zviviri. Pane munhu anorara straight nomukadzi. Wanzoka? Asi asina chaanobatsira. Anoda bonde padhuze asina chaanobatsira. Pane munhu anorara nomukadzi uchiyatsona kuti pawari papi riripo zveshuwa kana mukaita pagore kamwe chete kana pazuva pamwe chete unyatsoona pawari papi riripo. Saka pandiri kubvunza mwanangu ndepekuti iwewe muchisviriro chake uri kunyatsoita here chaizvo. Zvakanaka. Pindurai. Samuvengi akutaura chokoti ndikuita zvakanaka. Aiwa ndisumbomuvenga. Ndikunyatsotaura chokwadi. Kutoti ndizouya kuno kuzotsvaga kubatsirwa inyaya yekuti hakuna. Muchini wakafa. Popa unobata muchini wacho. Ndowesi. Nguva zvinonzi wapfurikidza nguva chinyanya kupedza nguva wachindipedzera nguva ndazokundikana. Bora toda kubatsira. Toda kuti ndakubvunza mubvunzo machine kubatsirei mabatsira. Unongomuda pamukadzi wako. Mama unowana. Ndiye mukadzi wandakabereka naye. Iwe. Unomuda here murume wako? Ndinomuda. Enda kuna kudai panze naye muenda naye. Tsvaga kuti chovhana anogara uko amubatsira. Wozvimusana unogona kunguva derera. Chovhana unotara mamusiyo? Chovhana anogona kumubatsira. Zvinoitika musana unenge uchidzika nofamba kunguva. Pamwe asi unyatso kumugutsa mama. Asi vipano zvauinazvo pataura kugadzira musana uno. Uone kuti unobatsira. Nhasi zvamukatoita zvinyore. Nhasi munogona kuzviita here nenyaya yekuti mudare munhu. Tiite iso zvinyore. Ina handidhuri kana ndiri munhu. Zimbabwe hazvinetsi. Saturday kuseni munhu yakunda. Pavanouya apa munhu ndiuchidza ndofonera. Anoda kutovira mendinotaura nhasi. Saturday kuseni wese. Mbono. Ndare. Zvemari kusitaura ipapo. Uda kutaura? Ndatoda kutokumbirawo ipapo. Kuti Saturday mati tinodzoka kunozobatsirwa. Kwasara panyaya yemari apa. Kubva musi wa1 kusvika musi wa23 nhasi pamati tidzoke. Haisi kutombobuda. Mari asi kuuka. Alright. Hazina mama usikana wanipoka nazvo. Mambo. Munhu ngaadzidze kutaurira dare chokwadi. Izvozvi vabvunze kuti havana 400 US here ndakashanda sofa yavainayo yatiri kuti yemwana yeform 1 ari kuenda form 1 akanyora grade 7 inani mari iyoyo. Imari inoshandika zviri nyore here 400 US. Mari hauna here $400. Pamusoro yemambo. Mari iyoyo
imari yakanga vainayo kudhara pandakati ndakaba mari ndichitaura chokwadi kuti ndatora $80 ndakuno zvikapisa vachindiignore mari iyoyo yanga irimo tichibva kunokuya mamune mari yakawanda ndobva vabvisa mari iyo 400 chingosvika kuti vazouya kuzotaura kuno kuti ndakamupa mari ndakamubatisa mari yakangosvika ndikanzi batai mari imwe ichengeta ndisoda kuzondoti yaenda kupi mari yemwana yekubhadhara chikoro saka ndingati mari yekubhadhara mwana wechikoro yandaudzwa zita raine kuti iri kushanda zvakati ndo mari yekuronga kwatiri kuita mbamene wataura zvakanaka ezvinezvi mune chimba kwenyu kune zvigayo zviri kugara kune matrakta ari kunorima everyday achiuya nemari everyday hekita iri kuita 105 mari iyo yaisi kuuya ane chimwe chaari kupa chekuti poto uchitenga kuti pamiri papo kana chete iwo uri kuda mari ini ndiri kudawo kuti ndive free kuti kana ndikati ndiri kuda mari yekuita zvakati ndinoshandisawo mari iyoyo saamai vari mumba mavo anotenga grosa romba ndiani ndivavo ndovanotoziva kuti sauti yapera mafuta hamusisina ngatitaurei takadai wataura zvakanaka izvozvo ndazvinzwa zvinzwa right iye ari panenze kumunhu toraga pamune yasandard anenge agazi magazisira ada kuti uite wodzwa pano poindi ndeyekuti iwewe imbowapowo mari vachitengawo mbatya ende mira ndichiri kutaura newe mari yepamusha yekusenza kwenyu ndeyeinumesi ikugadzira musha zvamuri kutatora zvinobatika asi pano pasiri kubatika pokuti mabi yako anoda kumbokota azvinzwo asi mamwe vatamira mari wazvinzwa potoshumupowo mari yemusha ndeyemusha asi potoshumupowo mari kuti madzimai mari ndemita mambo maita basa regai nditsanangure ndijekesere dare rizive inini zvandoita mambo ndinotenga zvinhu ini katoni ka1 kana ari makesi eshuga ndinongotenga 4 ka1 kana ari mabhokisi emafuta ndinotenga ka1 kana ari makesi esauti ndinotenga ka1 zvokuti hapana chinenge chisipo pamba chandinozviitira ndezvokuti kana ndikafunga kuda kutenga bhasikoro kamari kacho kanoungana torega kuti dhora ratashanda nhasi ratengwa sauti dhora ratashanda kuswera mangwana ratengwa shuga dhora ratashanda kuswera mangwana saka ndinotenga zvinhu nemakatoni ka1 hanzi nadei tinotenga zvinhu kanochite mibhaokuso asi ndoda kudzoka ndichiti ndoda kukubatsira handisi kurega ndichitaura naye ari padhuze nemurume wako chobva naye padhuze chobvera padhuze bake its your wife its your husband chobva padhuze tikutaura tichikurukura tiri kuti isusu ane rimwe here musi waakakutengera pendi 2014 ndovakapedza kutenga pendi ndazvinzwa mabhurugwa ese aari kupfeka akatengwa neni nyangu rega notara rudo nomotifaiwa haruperi rudo harunyadzise rudo haruperi rudo pafanira kurabhira chete unoziva kuti ungona kuita mirako rimwe zuva pano kuti mabhurukwa tinombowanika wakambotora tingoti mabhurukwa tokuti kana kuna kariko pakati chete ukakaita katamo andifadza mama wanzo nyeko idikidika inambomba iri kuda rudo chete haisi kumboda kupopotana ndo rudo rwacho rwandiri kuita towedzera pano pauri kuona paukutora sikaitowedzera ugadzirisa ipapo zvakafanira kuti panyaya imari ndapadzisa asi zvapari kuda paroda kungoti rimwe zuva so madzimai pa 300 yadayanai torai $50 ngonomhanya tokunhonga nokatundweni mari chengeta idei basa mangwana kutobhoya to kaona tractor dogadzira chakacho tractor kutora mari usenza basa chifamba zvisimo ndosaka ndakakomplaya pane zvakataurwa nedare kuti kutanga nhasi chibva wapa mari handiti saka mari yacho ndiyoyo yacho yandiri kuti iyi mari ndakavapa yavari kuti handina kana mari yandakavapa panogara mari pacho yacho tumadhora tatiri kuwana handiti vanopaziva hapana kukiyiwa pamusoro ichivi baba vaka zvavari kutaura zvese inhema mari yavari kuti inogara painogara ndinopaziva kagaye 1 kari pamba kari kuunza tumadhora kune mari yakawanda kwacho kwatinoziva kuti kuri kubudisa mari hakuna kana sendi riri kuya kumba chiteerera unzwe kubva nhasi tiri kuti isusu tinoda wakaimba tichiti isusu kune mari yakawanda ite 1000 yedhora inoiswa pachena iwo uchichengeta uchiitarisa chete uchiona pawaita problem vaunze kuti baba daita problem yakati tonotani kunyima here
sei kukusaina kuti uyaiti kurapa musana tsvage munhu anorapa musana waderera uyu kuda kuti imba iramba ichibvira moto nokuti pamava hapachata kuti murambani magrown up pamunhu kuzvinhu toda kuramba takakudzorani kana tiri mudare muno